Kativu namai Mbona. Dambudziko iri ngerekuti mai Kativu wana vari kupera, asi mai Mbona unoti kana akarara nemurume unobva aona pakati panomwe murume, asi takazofamba tobva taona kuti pane mhepo yemunhu wakafa. Munhu wakafa uyu ndiyo uyu hama yenyu. Zvakanaka. Ini ndakati kana zvakadaro manje mauya nemunhu wenyu wakabudirwa, mauya nemuprofiti wenyu. Anyway, nyaya iripo ngeyekuti imimi manje inini handiteereri kuturikirwa ngemuromo wenyu baba, asi kuti ndinoda kuti svikiro racho ritaure. For sure muprofiti wakaita zvaakaita, svikiro bvarabuda rachitaura. Iwewe Keni wakandiuraya, ndiwe wakatanga kundibata soro, munin'ina wako ndiye wakandicheka. Uyu amutsirwa kwose Matatsva, Isaiah, Ruka Nyatsanza, Last Zarwaka ndiwo mwana wakabatsirana kuti ndife, asi wakanditorera mari yangu. Wakandisecha wakabva mari yangu, wandiuraya, wakazondicheka nzanga dzangu, wakanditakura wakandikwidza mugomo, wakandifutsira ndiri Joburg. Saka inini ndiri mumusha Manchester, handisi kuzobvaba musati mandiripa. Inini chondiri kuda ngechekuti iwewe Keni ndoda 2500 ya 500 plus mombe 5 plus mbudzi 2, munin'ina wangosoro ndoda 2500 plus mombe 6 plus mbudzi 3. Zvadaro musati maita imi mwana Nyatoti amutambiri nesendi kana even a coin. Mutoro wavo vanofanira kunditora, vanofanira kusumuka panapa. Ndimi mwana Nyatoti, ndiwo iwona woenda Joburg, pawakandiisa unopaziva wonditora. Saka ndichatowarerutsira mutoro wekuti ngawasachatenge bhokisi, ngautore bhegi waende kotora mapfupa angu. Watora mapfupa angu wouya ndichawatungamirira, wouya wondichengeta, wondoda kuchengetwa pane hama dzangu. Pamusoro pezvo ndapinda munomu. Bhiru yese yefuneral service yese ndiwo wangozviita. Imi mwana Nyatoti amubvisisei. Pamusoro pezvo ochizotanga kuripa zvondataura izvi. Ndichiri mumusha mekwanjesera. Vamwe vese wakaita zvinhu izvi ndichatera door to door. Saka aripi arikudiwa ndiye rabo. Ndiyo. Pakataurwa nyaya dzacho vanhu vacho vakatorwa mazita avo vakaguma. Chakaenda kuita pakuuya kwakaita wanganga wabvuma, wakabvumirana, asi wakazotanga kuita vice versa yekuti manje wachizwa kuti bhiru yekuti kunditora Joburg, ndipo wakatanga kuti mirai ndimbotaurewo. Inini ndikufunga kuti musoro wangu hausi kuita musheba ndiye Keni uya. Uri kutanga usiita musheba, inini handizviziva. Pamwe inhaka yondakagara munin'ina soro, ndiri kuchengeta mhuri yacho. Saka mhepo irimunga iri kuuya kwandiri. Ndikati no, iwewe haunozi wakagara, hatinotorwa nezvenhaka. Iwewe wakazi ndiwe wakatanga kundibata, munin'ina wako ndiye wakazocheka. Iwewe ibva wazocheka nzanga dzake, ndidzo ungomutsitika ndidzo. Zikazi handizvizivi. Takaenda kuyo kudare rekwashe Woman, wakabva aramba futi. Ndikazi ndoda kukupai masvikiro. No problem, ndichachiti ndokupai dhete rekuita masvikiro. Apyoze kuda kuti musoro wakati muye. Wakabva atiza wamwe wese. Vauya ega iyena namukoma wacho Tobias. Kudare kuya. Tochibvunza imi wamwaripi? Muprofiti hapana. Wamwe wese wangauya pamba pedu hapana. Saka nyaya yacho ndodini. Saka wakandotorana namukoma wavo. Wadini wauya pamba kukwasha. Wasvika kwasha nyaya inaufamba. Ndopakazozi nyaya inaonetsa inini. Toda kuti timuendese kumasvikiro. Ngoti iwe uri kuramba. Saka zvakaruko pakapia madheti ekuzi
uyu kumasvikiva ndipo akatanga kuchitenga ndenga wakapedza almost unga 3 weeks ukuti atapika almost 3 days kuti tidzoke. Iye akabva atanga kunyepera Ishe Saumani akati inini ndiri kurwara. Izvozvo wari pano weso ari kutanga kwacho kubata ndiani ndikeni uri ndikeni inyaya yekuti haumwezi here sumudzai mazvi yakaitika Naanza kutaura. nayakutaura yakaitika kumba kwezvishuwa yakaitika kana uchiti yakaitika uri kuti chii ngotutaura nyaya kuti kana uchiti yakaitika Itakuti kutaurwa kuitwa zita rako kufa kwemunhu pamusoro changana zvakaita ndezvekuti vasikana vangu ndinovasikana vangu vairiva yapa vasikana vangu vakatanga kumbotsvaga nemuchechi ndakatora nguva kutsvaga zvaramba zvanetsa kuti svika vazoditi baba uyai kuno mumbondibatsirawo ndobva ndaenda pakusvika kune mudoko wacho uyu akati ndakanda tokuti hama dzamutoperekedzeka zvaive chimboita zviva zvichiita kufungu kwako endawo zo ikoko zvinofamba sese wozviyaiwo zvitaurira ndobva ndaenda tafamba kune wakabva tasvika ikoko kakazi kune pane munhu uripo da kuti ataure vatatsvaga kuti munhu uya ataure pazvaramba saka zvaramba kudaro takabva tazoenda kuna zvaramba kutenda kudai vandamupinda futi munhu zvazvaramba kuita anze tatoda wasikana bvazodaiwa pachaitipa izvi vakomana vakasara kumba kuhambai nyaya yandikuda ngati zita renyu rakuda kwekuzi ndini makabata munhu makataka kubata ndizvo here kana kwete munhu handina kubata munhu tigarei pasi next one wacho ndiani umwe wacho ndiani umwe wacho anozakauraya ndiani wamwe wacho pamusoro wamwe wacho Ishe Saumani wakati isisu tumbobata vanhu awauya mumukowa wozi awatoita mhosva yekuti uye mumukowa aizoramba nyaya wasanga uya kozvisareni saka isisu endei neivo wavo handira kuchabuda zvese kwamambo Mutasi. Nakuda wakazi. Umwacho ndiani. Wakati wakacheka. Ndisoro njesera. Uri pano. Uyo wakafa. Uri pano umwacho ndiani. Ndiye yena uyu babasa iro ndiye yena uyu wasara. Ndiye ururamba. Umwacho. Umwacho ndimfakose uyu Amos. Uri. Hapana. Kwakuya mwe Isaiah Matasva hapana. Kwakuya last Sarwaka hapana. Wari here kumba. Waripo. Kwakuya Nyatsanza uyo wakafa. Yuda waripo. Yuda Yuda. Waripo wacho ndiwo watatu awo kuti last Sarwaka uyu Isaiah Matasva na Amos Mfakose ndiwo wapenywa. right uyu wacho angachita kuti ataure ndiani Mari angachisunza mweya kuti utaure ndiani ndi Samdzini ulipi Samdzini uri pano uri Samdzini urichi uri profita urichi uri profita wechechi wezion toti matauro uchazwa uita matauro pane kana ndombotaura mambo matauro wachi pane kana kuti ndombotaura so
pamusoro mambo wangu ndikati padare revanhu vepanjesera inini ndichibatsira vanhu kudaro sanjesera ava vari apa ndo wakatanga kusvika pamba pangu nevana vavo vari 4 waine dare rekutsvaga nhamu yanga iri kuvanetsa vari pakutsvaga dare ravo iroro ndakanamata kuna Mwari ndokubva ndanzwa manzwi anotaura kuti pasaidi pamadzibaba avo paiva nebvuri remunhu akafa zvinova zviri izvo zvinhu zvanga vari kutsvaga padare rekubva kumashure kumba kwavo. Saka ndakabvunza ndikati inini ndiri kunzwa Mwari vaitaura kuti zvamuri kufambira mune nhau yemunhu akafa iri kuzembera padivi renyu vese vanga vari pakadari icho ndochokwadi chatuka asi mweya iri kunetsa ndekuti tafamba kubva pakati vandei kati hatina chokwadi chatiri kuona nekuti sanjesera ava vari kuramba vari kuti handizviziva. Saka inoti inini ndodare randiri kuona hanini sanjesera munozitora sei. Vakanditaurira vakati inini chandiri kukumbira munhu waMwari handina kuuraya munhu asi chiripo ndechekuti inini kana muchiri muri munhu waMwari ndaida kuti ndibatsirewo kuti mweya wacho utaure kuti ndakauraya sei. Ndandiri pamba pangu navo ndikabva ndavapindura ndikati inini handigoni kuita zvimwe izvozvo pamba pangu panapa asi zvinhu zvamuri kuda inini ndogona kuzviitira kumba kwenyu kwamunogara kwanjesera. Dhei iroro takabva takurukurirana ndikazosimuka pamba pangu manheru ndikaenda kumba kwavo. Ndasvika ikoko kumba kwavo ndakatanga kubatsirana navo nhau yanga ichidiwa mweya wemunhu wakafa wakatanga kubuda pane hanzvadzi yake haipo papana asi hauna kutaura. Ndobva wabuda pandaendesa futi pane mumwe hauna kutaura pandaendesa futi pane mwana wacho uripo mumwe musikana uri panapa uirapo haina futi kutaura. Tiri ngokudaroko ndo pandakazotanga kutaura namadzibaba ndikati mimi madzibaba muri kuramba kuti hamuna kuuraya munhu zvikanzi homwe. Ndikabva ndamubvunza murume wekuti kana muchiti hamuna kuuraya munhu sanjesera ndipikirewo murume hwano munopikira nekuti iye zvinezvi ndiri kuona ndimi muri kukonzera kuti mweya usataureka kuti kana ndichiti hamusina kuuraya mimi itai kuti vana vangu ngavapere. Vakasimuka nehasha ipapo vakabvisa vachitaridza kuda kundirova. Chingwa ichocho chichidaro hanzvadzi yavo iyapa inonzi yakagarwa nemweya wari kunetsana navo yakabva yasvikirwa nemweya wacho ndiri kutaura navo ivo ndo pakati mumweya uyu muprofita waMwari ndazviona kuti simba rekuda kuti nditaure kunaka asi nhasi handisi kukwanisa kutaura chikonzero ndiri kutsiva ndo murume akabva angotaura bvatonyara. Saka ndakazama kuda kuti nditarise kuti chii chiri kutora ndibva ndaona ndiorai ndo zviripo ndibva ndagura dare racho because baba vanga vakutotaridza kupopota ndikati ame pemwe ndikataridza kunge ndiri kushungurudza vanhu baba vavo ndobva ndasiyana nazvo. Saka vakandipa pekuvata ndikarara pamba ipapo. Ndiri ipapo inini mufuwi akatanga kuuya kwandiri achinditi haufaniri kusiya nyaya iyi munzira asi batsiridza kuti ini ndigone kutaura nekuti ndoda kutaura mafiro andakaita. Vandati zvakanaka. Saka ndakanamata ndiri mumba mana ndakarara ipapo ndo pakati chirega ndiende kumba kwaari izvozvi zvikureva kwamadzibaba hamene zvakatanga kuitika kwaari usiku ihwohwo asi iye ndichizotaura naye mangwana makuseni pakazoedza kunze ndichiti ndakuenda wakataura achiti handina kurara ndarara ndingoshungurudzirwa ndingaita sei nenyaya iyi chitibatsirani. But nini ndabva ndaenda kofunga kuti aiyo nezvakanga zvichiitika nezuro baba vangu varatidza kunge vakuda kutondirova inini regai nditi handichakwanisi kubatsirana neni baba vangu ini michifamba kubva pandiri kuenda mberi zvikanzi hatigoni bata kunda kuti mimi mundibatsire ndibva ndati aiyo zvandakutaura ndezvekuti inini panapa handichadiwa asi kana manetseka mimi nezvemweya uyu ndatoona uchakunetsai zvakanyanya muchanditeera ndo murume akabva nareva shuwa ndakabva ndabuda ndichisvika kumba kwangu ndakangoti ndichigadzira kana kwanoda kuenda wangu kuhauna kuti wandisvika wakabva wafona ivo zvikanzi muripo ere munhu waMwari tira kuuya kuti mutibatsire. Ndikati chinangwa chiri chei chamuda kuuya kumba kwangu zvikanzi iyo nyaya yene zuro ndikati imimi mazotaratidza kugutsikana pavi manga muchimboita nharwani zvikanzi toda kuti mutibatsire tataridza kutsikana ndiwo vari kutaura sekudaro. Ndandati ndabuda asi zvamunoita imimi munogona kuuya kumba kwangu mangwana makuseni shuva wakauya mangwana evayo. Ndikati kana makuuya imimi munondurirawo nehanda dzenyu yakagarwa nemweya uya yakazotaura murume kuti mune shungu dzekuti nditaure asi ndiri kutsipa. Shuwa wakauya mangwana acho chiri musi wechina wachisvika kudaro ndakatanga kuwafaindisa mari nyene zvawanga wandiita pakundishungurudza vari kumba kwavo. Ndikati ndikuda $60 yandiri kuda nembuzi because imi kundishandisa zvinhu zvamuri kuziva. Shuwa ndakati handisi kubatsira vakazama kuchema kuti ndibatsire ndikaramba kusvikira vazoti regai ndoende kutora zvamuri kuda vakazoenda kunodhonza mbuzi mbiri dzavakadhonza ndobva ndachizovabatsira ndavabatsira mweya wakachikuda wachitanga kuchitaura wachitaura wakataura wachiti iye sanachandisira ava anodzi Kenneth iwe ndiwo vakatanga kundibata iwewe vakatanga kuerenga mazita kubva paari nemunin'ina wake mamwe acho anokwanisa kumareva ndokubva mazita evanhu vese vakamuuraya asi makazondiuraya mandiuraya makanditakura imimi mukaenda neni pachuru masvika pachuru South Africa then zvadaro makazoenda kunondiradzika pama100 asi nyaya iripo ndeyekuti
inini ndiri kufanira kuti ndichemwe zvakaitwa vanhu. Asi imimi kuti nditaure zvandiri kuda panapa, ndichataura asi ndinoda kuti musimuke neni nemuprofita uyu kuenda neni kumba kwangu, asi pamba pangu hapachaitiba. Munena neni pamba pamukoma wangu Bob Brand ndio avari apa. Ndo pandichazoti ukasvika ipo papo iwo muprofita nevanhu apa, ndo pauchazondidaidza ndotaura futi zvandiri kuda kuhama dzangu dzichiswa. Takabva taparadzana akachaja zvakachaja ipapo painanga ari kunyora maminitsi mukunda wake baba Yehova pane zvazviri kutaurika panguva zvakabuda. Tichipedza kudaro takabva taparadzana iwo akaenda kumba kwavo, ndakagara iye wakaenda wakogara. Ndiwo nyakuzondifonera futi kuti uyai titaurirane kuti tiende kwaNyatoti kuti tikubatsirike panyaya yedare riya. Ini ndobva ndati hatigoni kuenda kwaNyatotiba, tine muripota takambotaurana maringe nebasa iro rero. Ndichivapindura kuti nyaya yevanhu vakafa inonetsa nekuti semubatsiridzwa nomuprofita ukada kuikanganisa ine kuataka wewe. Saka munofanira kundibhadhara mari yakati. Mari iyo yandoenda kwavachaja wakati hatina, asi tine mombe dzatiri kutengesa mbiri. Mombe idzo dzoka ndadzitengesa magona kuti mweya wekuti uchitsanangura nhoroondo yazvakaitika. Tinokubhadharai mari iyoyo kana zvaramba tinokupa imwe mbiri. Ndikati alright zvakanaka pana chakashata. Saka mweya wakazoti vareva pauchizosimuka kwenda kwaNyatota vandati handisi kuenda apa kwaNyatoti. Tangai mandibhadhara zvadakataurana bosi zvakataura. Zvakare chaenda futi kuotaura kwatiri kuenda kumba kwavo. Takaonesana sekudaro wakati mari yaramba kuita nekuti mubazi kutengwa. So chiripo ndechekuti mimi chiuyai kumba tionesane kuti kana muchigona kutora mombe yacho mutore mombe dzacho. Shuwa ndakasimuka ndikaenda ndaenda ndakati ni mombe dzinonetsa dzine usungwa mukati idzi. Kiliai mombe yenyu ikiliwe zvene mapurisa mukati. Kuti mombe ndichiti nani zviregesa tose kuti ndapa mombe yenyu mungu muchinjira. Zvadaro wakaita sekudaro. Waita sekudaro ndakazosiya mombe 1 ndikati andichatori mombe 2 pano ndiri kuona kunge mune nharo imwe. Chilipai 1. Imwe yacho sadai muchichengeta nekuti mucharamba muchiripira vanhu. Ndio murume ndakataura. Vanga ine mukororo wacho muri panapa ari kukuru. Mudanga mawo tikaenda nemukororo wacho. Mombe yo ndikatatidzana nawo, wakakiliya nyaya yo kumapurisa yemombe yo, mombe ikazoya kumaoko kwangu. Yayo mombe ndikaitengesa. Ndaitengesa tikazopanana dheti rekuzosimuka kubva pamba pawo, tiri pamba pawo tichienda kwaNyatoti. Shuwa takaenda nemhuri yawakasimuka nayo. Vamwe vavo vane family yakakura baba vachiti isu tiri mapostori pamaranga. Hatigoni kutanga tapindira nyaya isati taziva chokwadiba. Imi muprofita nyaya kuijekesa tikabuda zvakanaka. Tinozopinda kuti tibatsire hama yedu. Zvakanaka shuwa wakatipa tibva taenda nawo. Tichisvika kwaNyatoti. Ndakasvika pana kwaNyatoti pasina vanhu. Tobva taenda kunotsvaga vanhu vanga varipo kusvika vaunganidza kuti ndakati idzi nyaya idzi inini semubatsiridzi handidziiti pasina sabhuku. Imi vanhu vekwaNyatoti endai munozivisa sabhuku ndo mashoko atinawo pamba pano nhasi tisati taita nezvenyaya idzi. Shuwa wakamhanya. Sabhuku wakauya. Sabhuku auya wakazondipa flow yekuti chibatsiridzi chibatsira tizwe kuti zvauya nevanhu ava ndizvo here kana kuti kwete. Shuwa ndakavabatsiridza nayo ibva yabuda futi. Ndobva yambotsanangura zvayakangoita kubvira pakutanga ndozvayakatsanangura. Ndobva yachingoti inini chandiri kuda ndechekuti chekutanga wachaja muripo wakangochaja pekutanga ndiyo wakachaja futi kwaNyatoti ipapo. Asi chekutanga ndoda kunotorwa kwamakandiisa. Pasara mapfupa mashoma mamwe achakatohwa nemvura nekuti makandichirira padhuze pamusadi mebako musadi memvura. Saka mukaenda kuda kuzondora nebox kubva kuno kuZimbabwe kuenda South Africa munonetseka. Munosimuka nemuprofita iyeyo nevanhu vakanominetwa ipapo iwe newe unoenda. Musi wa 15 December ndinofanira kunge ndiri kuchemwa masvika ikoko munoenda nebhegi. Munofukunura mapfupa angu. Kana wada kundirandara iwewe pandiri uri kubaziva ndinozonongedzera ini turu mweya mutsvene kuti ndiri apa. Mundifukunura moisa mapfupa iwayo mubhegi. Then mouya neni ndichange ndinemi kuti muyambuke pabhodha 15 December ndoradzikwa ndochemwa. Ndapedza kuchemwa hosha dzimozotanga kuchizoripa imini. Wakabati chemwa zvawakapindura madzibaba iwawo. Ndinoratidza kuremewa ini pachangu kuti nditakure mutoro iyoyo ndega kuenda South Africa. Hazvigoni here kuti muratidziwo zvimwe zvinhu zvamungaita kune avo wamuri kuti vakakuurayai. Mweya wakapindura wakati hazvigoniba. Ndini ndiri kuziva ndatanga pauri iwewe chikonzero ndiwo wakatanga kundibata. Saka chiripo ndechekuti kukuonituma ndichaenda ndega ndiri kuziva nguva dzandichabuda iwe ndiwoenda unonditore musi wa 15 December ndichemwe pano. Zvakanaka. Wobva wangoti tazizwa kusvika vayanika nemweya wavo zvimwe chacho ndichatotaurirwa hangu. Zvadaro somweya waenda daro ndozorodza tipatagara. Takagara ndikozo zvakanya hapana akazotaura nezvenyaya yacho. Then rimwe zuva iwo uri ndonetseka uri kumba kwavo. Saka sanjesera iwavo wakabva watangaongoronga nemhuri yanga ari kubatana naye zvishoma, mhuri yake newangana wanga uri kuratidza kuitana naye. Ndokubva wasimuka wachibva waenda kwamukwambo wavo. Akarora musikana mwanasikana ari apa. Ndakazoona wachisvika pamba pangu iyo baba wafurisa zvakati sanjesera iwavo nemukwasha wavo. Wachitanga kukumbira regero sekuti nditorite zvarawa ndikati munombera maoko semuda kuroora kwandiri sei. Zvika ndiri kukumbira regero nezvandakaita ndati zvei. Zvika ndaikuza akatidza kukuharatsai. Imimi kunze kubva kumakure kushure kwese kune zvekuda kwezvenyaya. Saka nhasi ndauya ndakadzikama. Inini ndakaenda kugara pasi nehama dzangu. Ndaenda kugara pasi nehama dzangu.
ndakazouya kundikupapo papa mukwamba wangu andimane mazana kakata 2-3 days ndichirarapo. Saka takazoenda kwamai anova ndiye mai amusara paona takasiyiwa ndikaenda kuti ndo mhosva yatakapara kumusha paNyatoti. Saka mai toda kuori pangozi kwaNyatoti. Mai vakanditi usati vaenda kweseko koko chekutanga aenda kutanga kutora mukoma wavo. Saka komba pamukoma paenda muzukuru namukwambo. Mukwambo uyu wachititega ndi kuti kuperekedze kumuprofita nekuti mweya mushakabva wakati hakuna kwamunoenda pasina muprofita. Ndiko saka ndauya kuya kwandaita panapa ndekekuti ndiri kuda kuti mutibatsire kuti saka tochifamba sei sezvo nyaya yakabatwa nekuda kwesimu nemwana Mwari ari pamurimi. Ngati andondazizwa kana mukaita zvakanaka nekuti mukadaro ndokupedza nyaya inozi ngozi haizorodzwi nen'anga uzipanzi yapera nekungoitsitika ndohamba chikunetsai kana muprofita Mwari chahamba misingozi kana kuti ngozi ndiyo inototi itokane asi kuiripa ndoti kuri ndo tinopedza zvose. Ndobva taparadzana kudaro ndakati mozonditaurira kuti mimi marongo ekumba kuika tichakudaidzai. Shuwa ndakandorogwa ndine ndinozwa kuti tsva. Waenda kuti tsva kudaro. Ndakazondonzwa nemakuhwa kuzi wazoendesana kwashe. Waendesana kwashe kudarwa ndobva ndotora mukoma wake padare racho pakutumia vakaita samanisi naishe haana kuziisa family manzura ndakazongozviita ndakazondonzwa takazi akatora mukoma baenda naye aenda namukoma wake mwana vacho anova ndiye aingonyora maminisibhera pakutanga akazotera mushure mekunge anzwa kuti ndizvo zviriko achizosvika ipapo ishe anga achizada kutopedza dare ndo pakazokumbira mukana kutora kuna ishe bvatanga kunondedzera zvakaitika ndo pakazotanga kuchizi baba wako bhurwa naishe kuti paya zvavanga vachimboti vanga vasingachakwanisi kupindura ndo pandatowo ndingozwa kudaro ndipo ndakazozva kuti nyaya iya yakatoturika kuenda kwamambo Mutasa ndozorisibva tsamba yakabva kuno kuti baba samudzimu semuprofita tiri kuda ipadare rekwanjesera vesazi Nyatoti. Saka madzibaba awa manja vane dambudziko ravainaro baba saka mazwa ndiri kuti ndirimbokumbira kutaurawo nemishoro. Dambudziko ravainaro ava vane nharo dzavo hadzisi nharo dzekuti munhu asoziva zviri kuitika. Munhu anoziva zvaari kuita but kuda kushandisawo tingati kuda kushandisa basa raMwari kana kuti Mwari kuti kutase kumuedza kudai ndozviri pana baba asi nhoroondo yesu zvakafanana ipo baba mweya wako unotora nezvawakatogara kudhara but vane dambudziko ravanoita wakagara ipo wachiuraya munhu uyu munhu akataura akati pamakandiuraya imimi makanditora maturusi angu ndichiri kufema maturusi ava ndo aiva makanzi imimi munozonditsitika kana ndoda kuzobuda ndichida kutaura sezviri kuitika kuti kana maoda kuzobuda ukaona chakuda kutaura sezviri zvinobudira akaita unobata ruoko rwako wotovhura bhangi wobata nzanga yake straight hameno zvakanzi unozokumura nebhusi worovera pasi izvo ndanga ndichidzidza hangu pamweya worovera neruoko pasi mweya uzotakura zvadaro so fushi ndo zvakaita pan'anga yakabva kuzoka wachizoya kwandiri mweya girazi ren'anga bvaraza rakatimbuka saka ini ndakabatsirana nawo zvese zvikashaya basa kusvika paita zvakanaka saka ini ndinoramba zvakanyanya kushandiswa nemunandarume ende ndinorwadziwa izvezvi ndakasungwa nesamanisi yandabvisa $20 yenyaya kuramba wachitoripira isusu instead ekuripa ngozi iri kutowanetsa kumba pawo $20 iye inofanira kuva mari inodzoka kwandiri but vari kuhandichiziva kuti mwoyo wavo iwe kuwandirwa nepfuma here inowawandira sekuti vari kumanikidzwa vanhu zvakafamba sei. Saka ndodara ndati nditaure Changamire pamusoro penyaya iyi ndisati ndaita zvinhu zvamuri kutaura asi ndati ndikujekesere panyaya kuti munogona kutsvira mutenderera kunetsana ine nemurumwe but ndomamiri akadai. Since mwe wacho wasipoka tichati aripoyo tozwa kuti chii kuti zvakamira sei chimboitunga tizwe akurungirira apo tizwe pamusoro maondodzoka kwamuri pane mashoko anoda kuzame kutaura ndisati ndaita basa iri bai pamusoro pemhuri yekwanjesera mhuri yekwanjesera inini yandishandisa zvaterebei zvakare mweya mushakabvuyo wakatosvika pakuchaja iwo futi mari yandisina kuchaja bainini kana ndisikakanganisa kutaura ndoda kuti uzope munhu $400 mari ndine zvauri kumuita kutoradza kumuharasa kudai asi uchiziva zvawakadini wewe zvawakandita izvozvi ndoti ndabhadhara $20 apa ndoda kushanda ndoda kushanda mahara asi vanhu handisiziva kuti vanozondibhadhara sei mambo wangu avo because vanhu ava ingandichidza ndosiyana nazvo vanhu vashungurudzwa kanyanya nemufu kunza vabhadharira izvozvi ndakasa $20 yangu wakandiputisa chokwadi kuti ataure asi kufira mahara bozi aisinyoreba kuti munhu ataure anoti ungandibatsira sei ivo mari yangu akatobvisa $20 handisoti inodzoka here matinoita sei ndiona njesera ndiona awari apa omwe wacho ndiwo apa neawa nawari apa neawa vari 3 awa ndiwo munhu yacho bhadhara idzosera $20 yemunhu atakatanga basa mudzosera $20 yake Kasika. Kasika. Zviro zvinofamba nenguva.
Sio Mungu sasa. Sema, takamtarodi. Sema, mari takamtarodi matari. Usanonoke ba. Matarangu pesa mari. Sema mari. Sasa hata pamoja na yeye. Sema mari. Unamchagua kabisa baba. Aiwa no. Haiko kwa kununua ndaramba. Wait. Hapo zinarudisha ni samu. Uchenjeri wenyu tanzwa mushtora manzwa mamushora kuna mambo akuti banze andinakuuraya. But munhu uchataura kuti makandiuraya. Apa mundo ndirambira kwa chena futa. Uyu uchangoda kuti makandiuraya. Sanje sera ndinokuziva. Andidi kunyepera. Ndibhadhare $20 yangu. Zvimwe zvacho zvekuzonditaurira zvimweyo nika. Ndikazotaura zvimwe. Ini ndipe $20 yanga na sika ichindo sika zvakadaro. Ora ishamari. Iwewe uchadzosa $20 yako wabhadhara. Toti nyakuti. Dare ndo rakubhadhara. Zvakanaka.
Anonza nitaura nenzwi mwanzo. Kenneth. Mambo taura yenyewe naye wakutaura. Wewe ndiwani zviyayo? Ndiwani? Ndiwani? Daniel natoti. Daniel wakaurawa ndiani? Wakaurawa ndiani? Ndakauraiwa. Ndiani akakura? Ndakauraiwa baba na Kenneth. Kenneth nani? Solomon. Nani? Amos Nyatsani. Nani? Amos Mufakosi. Nani? Na mutara na Natasha. Nani? Na Rust. Wakanura. Wakakuraira kupi? South Africa. Wakakuraira hii. Ndakandine mari yangu. Nduvonga kuti ndula kudini. Ndakwenda kumba izvozvi sezvo ndasenza mari dzangu. Ndienda kumba ndotenga mapombe angu zvekuno handichari mapombe ane mota yangu. Awa wakandiranda ndichiuya kubhodha. Wakanditeera. Wakasvika wakandinzirikita wakandiuraya. Saka izvozvo wanga uchidini urudei izvozvo utikuitire? Izvozvo wanga uchidei manje? Inini? Ndula kutowa. Ndula kutowa ndauswa bona andisi kuti inini ndinoda kuti uri uzviziva. Vakandisa kunditi kwazi wewe toda kuda ndingodairekita ya asi uri uzviziva ngasi iyo zvimadheti angu atokura so ndingadai izvozvi titori munda akatoyo panguva yakanaka so saka izvozvi ndikutambudzika mhuri yangu yakazara ipazautamatera akazavakaenda Kenneth ungato ndiwo kutaurwa kungozvisiwa iwe. Ya, taure. saka chitaura Vazongozvisiwa. Nyaitaura mama yangu itaura ndinozvisiwa. Wadi? Nyaitaura ndikazonozvisiwa maura ere ndakamuita. Kutaura chokwadi pamberi pedare ndakaita. Akabvira nango munasi. Vanhu vese vakutaura. Uri kuteera hauzvisiwi. Inini handambogona. Handisipo. Namba yese irikutaurwa namba yevanhu vakutaurwa yapava ndivo vaigara kuarea kumucheto vakatouya vese kumba inini ndichiteva ndatova kuno kudhara Asi wakambounga uri here Dube? ndakandiri Unorura. Ndinoruramba chiro. Usatiise musoro zvishama. Taura izvongoziva. Doro handimo doro. Ndiri kuti usatichemese musoro. Taura izvongoziva. Inini pane vanhu vakutaurwa inini ndaigara pakasiyana asi munini nawambobesoro munhu ndiye vaigara nakomana 5. Usaisewo munhu ba. Utaure zvewewe. Taura zvako iwe. Usataure zvanhingi. Alright, zvatinoda kuita ka handingakuramba hatikumanikidzi zvausingadii zvausingazivi kana kuti hauziva udii iwewe anzani Daniel tanga kuita Daniel ndaakuchiti iwe usumudza mhepo mumba make kuti azive
tizozwe kuti kana akuramba anoramba sei. Ngoramba futi. Usavume kutsitikwa. Iriyo. Usavume kutsitikwa. Iriyo. Uriko kumba kwake? Ya. Utoriko kumba kwake? Uri panani kumba kwake? Utoriko kumba kwake? Uri kuite kumba kwake kwacho kuti arwadziwe. Ndokuda kufanwa arwadziwa. Bado tipana manda mambo wangu. Panani? Basi pana manda. Mata zvido. Yarucheni. Saka mata chichi kuti hapana mata. Chii chiri kuitika pana Martha? Kenneth, pane here zvauri kuona pamwana wako zvikuitika kuna Martha. Chii chiri kuitika? Mama. Mata wakauya kuniringa ari kuti apa ane mhuri yake iri kurwara. Kuti apa anenge akarara nhumbi pane munhu unonga aripo munhu. Sangesera taure zvino straight kan. Singa muchitoda kundozunga. Pane munhu unonga akarara. Kuziva kuti zvinhu zviri kuitika mamuta yake mubati wati ari kuti iye kana akarara pane murume ari kuya kurara pasaidi pake. Ndizvo? Saka ataura kubva madisa baba ino. Ndipo takatanga uchifamba. Pamakafamba zvikanzi chii? Tafamba. Ndio pakachizoenda kobuda mhepo ino chitutsa kuda kuti mhepo iyi yakaiswa munhu unogara pane munhu wakambozipi ndiani chotichaona ataura kuti ndiani wakamboiswa ndiani. Ndini. Saka mhepo yabuda mimi maizwa pamashidii. Taizwa. Nyaya ndipeka. Andika kufamba kwako kuti maizwa mamagadzirisa. Ndata kuti gadzirisa. Mafamba maizwa pamadini. Uyu munenganga. Unenganga idzango tsitika uko. South Africa. Izvo zvizvi. Watonda ma connection. Aji. Ma connection nganga tacho. Ne amwacho. Kunditsika inini. Ndati mahapapi, nomakataurirwa mweya wasumuka mahapapi. Nyaya ndipeka byasunzwa vaenda kwa mamusawa kwasauma. Ndati semhuri mafambazve muri kutsvaga kuti tiri kutsvaga kuti chiri kunetsa. Chii chiri kunetsa chabuda icho. Pamashidii manje zvichabuda. Mazi mwana urara nemunhu ari kuona murume pasaidi pake akarara. Kuti mumubatsire makadii. Action makai. Ekene takafamba kukugula kugadzirisa kunoti makagadzirisa sei? ndio kusika kudaita kuno kuti kusvika pakaita 12 hatogadzirisa. Mativi makaenda kun'anga makaenda kupi muchitsvaga kuti nyaya iyi yakamira sei. Kubva maibata kuti nyaya yabuda apo kune munhu akafa kuSouth Africa. Mazvibata kubva machidii. Kuya kuno kuhandi solution. Kuya kuno kumangarirana kwamatoita kuti pano umwe asiri kuita zvinotarisirwa nevamwe utaita. Ndosaka wauya kuno. Asi ndikuti iwewe sababa kuna Martha uko yapinda Martha kutoa ndura nomunhu watisingazivi. Kufungwa mama alina mwana kana wanhu ndani wana 4 wakafa plus 5 nyumba dzakabva ndina kana mwana 1 kutambuka. Anoruva. Anzi wana 4 wakafa mimba 5 dzakabva. Ndogara pagogo wako ndokwandari kumakangoti muzikai basi ndikupamu. Ngekuti ndonge mumwe kwamba pangu hazviti bandisi mumwe ndokukidza nenhau iyoyo ndikukweshana naye kubva kudhara ndikutofambira nhau idzodzidzi futi ndakatobva futi pamuviri ndangobva kudarerawo kadawatsirawo ndikabva futi pamuviri ndidzo nhau idzi ndonendekaratora nditorina Florence Joseph Mambo mwenendo uchinjire.
Vangomira. Dauti ndikona ndobatai batsiwa zvisika kuti zvotobude zvakabuda zvitobuda ndatomira kuti zviende kuprofita ndiyo wakati wakachizvisa zvakabuda. Asi zvinotaura nemuprofita uri kuita nazvo kana usikuita nazvo. Apo azikuita nazvo. Hausikira nazvo. Saka sei muraborwa nemunhu usikuita naye. Apo ndisi kupinda naye pamuprofita wakati kwatikati edemo wavari pane munhu uri zvurubuda apo kusikazi edemo turamba makandisa. Izwa nyaya hombe haisi kutora pakaiswa. Nyaya hombe ndekuvhuma wakamuuraya. Uri kuvhuma here kuti wakamuuraya. Ndopane nyaya ima. Uzongaenda kutora sei kuti munhu wasina munhu wausina kuvhuma wakauraya. Unonomutorerei? Kana uchinomutora kuti ndiwani. Saka ungatanga kupokana nekuotora. Which means zvekuuraya you are in agreement. Saka kama nayo mubvunzo wangu kuti seura kwakudzoka kune munhu wozotara kunyepera. Unoramba sei kudzoka muprofita wozoti muprofita ari kureva nhema. Ani yega muprofita ka. Adinokutora kakawanda. Wako ndakaenda kule. Ndakadzokera kangani. Apo ndakaenda kuprofita ndakamuona. Muprofita wakauya kuti anoambita zvinongo zvakaita vakatora vakabva kuma zviri chidoko kusvika kumahwanokusi. Ndakaenda kangani. Ndakaenda kaini. Dzoka kaini kuti chidhoro zvachishanda. Aiwa wana wangu wati papressure. Wala ndipamutare pamusoro ichangamire. Murume usokure wako zvaitwa une nhare dzakaoma. Umwe wake mufakosi ane waakatotaurira munin'ina wake uri pana paukama matsanura unenge kutotaura aita kuti nditori redi ndidini tibhadhari matsanura uri pana matsanura uya utonofakazi wakakwana nokuti indotwa Sifasi Nyatoti riri munin'ina wemufi. Taureba munhu makazwa ivi pana ready to confess. Pamusoro ichangamire mukasi ngati inini ndiri mudzukuru waNanyatoti ndiFilipo Matsanura ndiri mudzukuru waNadhaniel Nyatoti vakaurawa wacho. Pavanhu vari kutaurwa kuuraya Nyatoti pataurwa mufakosi Amos. Saka baba waAmos ndimukoma banzini wakashaida hake asi ndakanana namukoma vamunini wacho ndikabvunza kuti mukoma titi tina sekuru wakashaida zvakare tiri tine mwana Amos mufakosi unotaurwa munyaya iyi yechipiri munyaya yekuuraya Nyatoti. Mukoma ndakambobvunza here mwana kuti zvakambofamba sei. Mukoma akandipindura kuti mwana ndakamudaidza wakaramba kuuya. Aramba kuuya mukoma wakatuma hanzvadzi dzavo mbiri kunotaura nemwana. Wanatete ndiwo wakaenda kunotaura naAmos. Mukoma akapindura kuti wanatete waenda wakapindurwa nemwana kuti tiri redi kuripa. Tikabvunza kuti wakatere wakauraya kanzi iyo zvaanotaura apa asi wakapindura kuti tiri redi kunoripa paNyatoti. Ndo zvandinoziva maringe nezvakataurwa naMukoma. Mukoma last born mufakosi zvatondishamisa kuti haana kuuya basi takawindisana kuti tese tinosangana kuzi. Kamauya wakomana wese wakapiwa masamandira vasina kuuya. Vanhu vakapiwa masamandira varikutaura. Hawana saka mabuya kuti ndinomagarira Isini ndiri kwacho saunani. Awo ndinawazvikambayoyo. Ishera baba uyo kanyo ndikoni yekuti indini kubata awo wakasvika mukoro. Tombodhira nawo awo. Ndokuti awa ndiwo wakazvipereka.
Saka awa aona kunyo wamasamani ziba. Nyaya kuti mtu akapinda musha ukazipereka wakazipereka ndiani yaruambo saka wakazipereka wamuruti wakazipereka ndiani bodi arikutamba Remember, so if you go up in them for it, you are kind of open that. aiwa tiri kuti nyaya ikereni wamusevhera wanoita rusevheri wanouya panyaya iyoyo wese wasevhera vanoda kuti vakabhodzi mukati mivasikaudhiraneuhwaniwani udhiraneuhwaniwani chakuda chiya vanorapa saka teitida wako kana waripo wanobvuma wobvumaka tozvibatira naino mufambo zanikaaaa dai mufambo zabvumapa wese watopinda mumahindi saka zvamakuda pamo chidzokai pa11 asi muka11 tiyorewa vanhu vese wataura mufambo wese ani wese wataura masita wese gaurita because wakwana hwaiwanika umwe naumwe uzaita ndizvizvipere obva handizvidenwa because pakati pavo nobaba pane utode zvaari kusangana nazvo ari kusangana nezvaari kusangana nazvo ndiye achabatsira kuti vamwe wese ava zvizvigadzisa and uyu ari kuramba akewo zvikuitika mumba mwari ari kuti vangasiri kuzviona but ari kuzviona kuti mumba mukunetsa mwana papachechi kutora kuti kutorane mumwe wamusingaoni pasaizezvichena hauzwokonere kana newe baba kuti wana 4 weva nhungu 5 mumba 9 mwana hana murume hana mwana hana tii vazovakokaa pamusoro zvandikuzivi vanen'anga dzake nhau yakambobatwa pamashura wobva wadaidzwa chienda kwacho wakairamba ukatatiisa zvauya kumashure ndinzakutanga kubereka ndakatanga ndaitanga meskereti tikabva kubereka vana vachishaika saka zvadaro murume wangu aingodinamatisa munhu anichienda kuchechi pamaranga ingodinamatisa achiti azvinoitika munhu andigonodii asi svikava point yekuti murume wangu akati ngatimbofambira natezaro wacho tiri kuchechi asi taenda naiwo baba wavo kuchechi kwacho vakanzidaidzai vamwe vekumba tisingobva pamba pangu nini manga wangu akanga ari kuti tiende kodii kobatsirwa kwandanii ukomo ndakamufonera kati zvakudai matauro mwana bamwe kwandiri ndaita mwana saka ndikadini baba wakavangoti asiyanai nazvo ko wachazobva kumba kodii kuti kubhadhira kuti vamwe wasazvizwe kuti kwatatoda kuenda kuchechi asi vakasvika kuchechi koko ndakangobatwa nhawiriyo iyo pane ngozi ikunetsa irapaine chiyungu asi baba wavo vakagara kudaro ndatikangoita chisii daizvo vakadonha vakaita kuti dzipasi kudaizvo ndikandichine muprofita wakati ndiri kuona bvuri remunhu wechirume rakati rakandodapo ivo baba vangu vakabuda gonzo rakabva kumamota rikadarika nepavari kuwadaiso ndopavakadonha kunge munhu adobudirwa kadakudzika ndikandinazvonanga izvi zviitika tasimuka pamba takangodzoka kumba tabva kuchechi tagara ndichindobereka vana vachipa ndichita meskeredi zvakangodaro kusvika pekuti ndakazara futi mwana ndazara mwana tikasvika pakuti murume wangu akaya takawirirana kuti ngatimbobvise timbopiwa mumwe ndepechiri pandiri saka tapiwa mumwe mwana achitogara nemunhu zvakanaka hapana problem mwana kungozi ndakangonzi 1 week uyaimboona mwana asi tamushe kungosvika kungoti ndasvika kuona mwana kwautomba yoga mwana nekutofa tirimbonyatsoitika saka mumashure macho wangoenda nemunin'ina wangu munin'ina wangu wanga wadaidzwa newapasha varume wavo wemunin'ina wangu wakanzi uyai pane zvinhu yekuenda kutaura pane mwana wenyu uyai vakambotanga vachiramba vane mukoma wavo kuti wakataurirwa karanga uya wobva wazongoenda wasvika waiti wakasvika munhu iye haatauri asi wakabvapo nekubva yasarabva yataura kuti pane zvazviitika zvadaro saka wakazosvika pakupanana mhiko neprofita akati iwewe kana usina zvaunoziva ukabaya zvinoenda kumuridzi wako asi ukabaya une zvaunoziva zvinoenda kumhuri yako ndo pasina kupedza wakati 3 months hadziperi apa mwana wangu anopedza netwixba ndo pakazouya pachishomoyo akati sisi baba wakaita mhiko wakarambidzwa kuti amune zvamoziva ndisabaya chimba uku mune matobaya kwadzisa chikuhureni wobva wabaya ndo pazvakabva zvatotangira ipapapo mwana wangu ashaika tikaba murume wangu akati ndazvitadza imbotorai mwana modii mumire chechi kuenda kwamarandi mugatse zvinhu zvikunetsa chidasai zvikuramba zvikurwedei ndapedza mari dzangu tichimborapisa munhu
kusvika pakuti ndopatakaada kuti baba titomira ona hapana kunamata bachinamata chatikuda vhunga titamikagadzise zvokuneti kusvika takatanga kufamba tafamba takaenda pane pamwe panonzi pane n'anga imwe yakauya kwedu inonzi Nyakatayani. Tasvika ipapo takanzi inini muda chii chikuitika, tapinda mumba imomo zvikanzi chii chikuitika, iyo munyanga yakabva yazviona zvikanzi ndiri kuona naudhenza muri kunetsana idzi, asi ndaida kuti dzibude pachena dzenga wataende kuglazi. Taenda kuglazi munyanga takapinda tese takagwinya, asi munyanga yakatobatwa nemusana varwadziwa musana chatombooni kugara. Kanze kuti titi glazi penya baba yakabva tanga kurowa pasi zvatawasiya tisi baba murudiko kanze kuti glazi penya vanhu vari apa ngavauye tivavone vakatanga kuti vakundiene mumwe glazi vavo tikati vatatonetseka nemunyanga yedu mara tatodaidza kuti vanhu endipuditse ndinofira munhu pesira kuzoti mukomana wacho azoya unoita zvematara acho akati ndai ndichigadzira mubide muno munofira mundaona ndikutambira asi baba vakadzibva isi takadzikudai nemunyanga vatadzoka vatagara pasi kaisara munodaidzira kuti muone vanhu varapo vamwe vacho takaona shuva tichiona munhu achipeperedzwa achiuraiwa achidiridzwa vacho waidhivhara saka paakabuda akasvika kungobuda kanzirwa kuitira bhusuresi munhu vacho bvaazviona chi mukomana vati pamuchabudi ivo vaatovhara saka sekuru vazouya vaenda kuhauni vakati nhasi muzukuru vazuva rekuda kupedzisira nii ndakuda kudzokera kuharare ndamirirwa chitaura chokwadi kune vana vako ndandifunga kuti zvimwe uchadini uchaitikawo zvakanaka laziko pane zvaitika ndazviona taura zvakanaka iwo unozvitozvidza kuti munododo nawo uraya unotouraya munobaya chii chakaitika chiitika pane mwana wako tikazaa musitozivo basi kuti tikazitaura zvakanaka mwana wako pane zvikuitika tikazaa kuti ndinosangana nemheshirume mwana wako haona futi wana pandiwo uri kuzvikonzeresa imi kuti munhu anozi amusifako sindiani akati ndinomuzivo anogara pasisa ndikazi kuti munhu anozi Natasha ndiani achibvunzwa nen'anga iyeyo ndikazi ndinomuziva taimboshanda tese kuonini ndikasaka ndiri kunyepera ndikabva kuharare kuchiya kuno kunyepera taura chokwadi akati ndikudini nini vanhu ava ndinowaziva zvikazi chii chakamboitika taura zvakaitika zvikazi taura vega munhu wawakadini zvawakaita uri kuSouth Africa kwacho zvikazi nini handina chandomboziva zvikazi handisi kunyeperaba iwewe mamuti makabva kuSouth Africa uchinyepera umwe uchi ndaka kuno Zimbabwe ndikaziva kuti munhu akafa zvikanzi munhu anozi Daniel Nyatoti-Ndiani zvikazi ndiye Daniel wacho arudini akafa zvikanzi Daniel Nyatoti iyoyo ndiwo wakadini munoziva zvamakaita zvamakamuuraya makamuurayirei taura nhau yako handisokutsanangurira bandotitaura wega kuti chii chakaitika akati sekuru handina zvandotomboziva ndigezewo munyama ndigezewo nemushonga saka sekuru akati ndikasugesa munhu nemushonga nezvinhu zvakadaro babvuri kuzviziva nyaya kusvika takazoenda futi kuna Samudzima kangotibata iriyo nhau iyoyo asi hapana chikufamba warongoramba hapana chikubuda kusvika pari zvinezvi tingofamba hapana inini murume kwacho handisiriko vana handina muninongo kusangana nemurume waanongoona hapana chiri kufamba saka ndikuti baba vacho ngavabvume tigadzise zvinhu zviperi vanhu vese avauya then tivataita titemekiswa kuti pane anenge ari pasauva wabatsira ipapo chimwe chibude zvakanaka uno zviri pamba wakatsika usaapolisi kuti shifte zvinhu zvive pavhiri zviuye pavari kana zvichiita zviuye pavari zvibve kuwana zviuye paari wozozvigadzirisa zvapari because right now ari kukomesa musoro haana tsitsiba une utsinyi because you are not making hapana kana effort yamubvisa kuti wana utoabvisa mudzina wesama but effort yababa izero effort yababa izero musaite wari yekuti azima expenses yerepatriation yebody and munokwanisa kuona kuti mukabvumba mukagadzisa zvinhu zvese zvinoita straight munoona vanhu vanokubatsirai vanobatsira zvakanaka zvisina kana pressure munotya macost unotya macost usingachingozi ndo panokuya urema wacho ipapo unotya macost usingachingozi pamusoro ichangamiro zvechokwadi tikatarisa duration of time kuzvakaitika as it was long back as far as 2008 when I was head of department in Mudasa here.
2008 pa 2008 tibva tatora tine vana vemufi vari muno nevakadzi vari muno. Wana wakura vari pamatambudziko kubudikidza nemurume uyu. Saka pamusi uyo mati paiwoyo kuti musaidevho nokukukumbirayo kuti in the event that aramba ari resistant tupindewo kapaya panosikirwa vanhu vekuisirwa ufumu musoro mweya toona kuti zvinobuda zvakadii. Ari kusora hanzvadzi yake asi asi kuona kuti hanzvadzi yake rukutambudzika kumukaonapo unogwa kana kuzvimha musodzi usina kurohwa. Unoona vari apo vachizvimha musodzi vasina kurohwa asi marwadzo abva kure aanotakura. Tiri kukumbirisa ipapo musi iwoyo mazvita here. Vanhu vese vakunda vavo mberi kuchita zvakada kuita ndipe ngotsaka naye tine hwanichita pana vatu hatina vatu dai ngasana kuita